Bato rinotonga nyika yeZimbabwe nechisimba-simba vobuda vachipemberera kuvhura kwavaita nzira iyo inoenda kuMazoe, vachitaura panapa pasocial media pavo vaniki mangwana vari kuti Minister of Transport and Infrastructural Development Honorable Mona officially opened for traffic the complete section of Old Mazoe Road to the new parliament and the expansion of the reconnection of Gwembi Bridge. The country is witnessing a resurgence of infrastructural developments, indicating a positive trust by the Second Republic under the guidance of His Excellency President Emmerson Mnangagwa. Ndo mashoko anga akanyorwa na vaniki mangwana, asi mhuri yeZimbabwe aina kufara nemashoko iwayo nekuti vari kuti deno SADC yaramba ichiuya each and every month kuti tinyatso kuona kuti imi varume nekuti muri kuita kunge muri kutya SADC, ndasova muri kuita madevelopments aya kunzvimbo idzodzo. Vamwe vari kuti mbudzi roundabout yacho ichazoperawo rini, vamwe vakati azvidi official opening izvi mhani, vamwewo vari kuti zvamaiti 8 lane 1, vamwe vari kuti when is SADC going to Gokwe, vari kubvunzawo nyaya nekuti vari kuti why is it muri kungogadzira nzvimbo yekuti kuri kungoya SADC chete, kana zvichibvira yomboendawo kune dzimwe nzvimbo. Vamwe vari kuti kumamushawo yofamba kanzvimbo dzese kuitira kuti nyika ibve yanaka ka1. Vamwewo vari kuti nearly 50 years after independence, ZANU is celebrating roads, not creating jobs, not building hospitals, bullet trains, smart cities, skyscrapers, dams, just roads. Show how pathetic this regime is. Mumwe ari kukomenda achidaro, asi mumwe ari kuti good say, please tell me as Kazembe reported back in 2020 that Zimbabwe is losing 100 million worth of gold monthly. 4 years later, we have not seen a comprehensive report from the police on this issue. This is a big deal to us not opening a road. Mumwe ari kutaura nyaya imwe yakamboitika kumashure, ari kuti aiwa zvamaita izva zvina basa, sichimbotiudzai mari yakanzi Zimbabwe iri kurasikirwa negoridhe rinosvika 100 million pamwedzi woga woga. Iko zvinezvi tava papi makuvhura road imwe chete nekuti pane 4 years zvinhu zvakadaro zvichiitika. Mumwe ari kuti but ZANU-PF ngaisati jairi kudaro. Mumwe ari kuti fuel yakashandiswa apo could added another kilometer unnecessary expander on ne obsession with cutting ribbons. Pari kunzi kutoenda makatakurana nemaminista iwayo peturo kana mafuta anofambiswa aigona kugadzira imwe kilomita pane kuenda muchingonodimbura maribbon muchiita zvinhu zvisina basa rese. Vamwe vari kuti it's important for him to commission, but the question is why reducing a once vibrant ministry to an inspectorate position? Why not empower Minister of Roads and let the ministry do its job than pursuing tenders? Mumwe ari kuti show us the bridge please. Aikona kungotiratidza vanhu vamangoenda navo makapfeka masutu chete. Vamwe vari kuti sing for your support, super 44 years still celebrating the resurfacing of 2 lanes. Mumwe ari kupindura, mumwe ari kuti if roads were really worth celebrating, the poor wouldn't go to bed hungry. Mumwe ari kuti apa vanhu vavhurirwa road vari mudrought vane nzara, haha teapot country unokwara nenzara ukashaya kana masamba ekumwa tea muteapot country macho. Vamwe vari kuti witnessing chi ipapa. Vamwewo vari kuti izvi zvinoitwa muZimbabwe dai zvaitwa kunana SA vamaposa vaitofamba nema box akazara maribbons nezvigero. Mumwe ari kutaurawo achipindurawo nyaya iyoyo achiti zvimwe zvinhu zvamuri kucelebrata zvacho aiwa vaitofamba nezvigero. Mumwe ari kuti you guys are full of deceit, that road is for cheating SADC heads into believing that your lies, that things are working around here when the opposition is true. Ndo mashoko atiri kusangana nawo pano ari kutaurwawo nemhuri yeZimbabwe ichikomenda on nyaya yekuvhurwa kweroad kwaitika yeOld Mazoe Road. Iri kunzi pagore rino ndipo pamuchiri kupemberera resurfacing of roads
ndonya iri kutaura nakwanda vari kutokomplaina kuti zvanga zviri necessary iri zvinhu zvaitwa izvi.